Aleluia. Aleluia. Iri zuwa rakatsidzwa zuwa remaronda mashami. Zuwa rakatsidzwa mukuna mata kwevanhu vatema. Ndozuwa rakatozikanwa kare. Nyango vakuru vedu vasati vamboziva nhau yekupfugama kupfeka nguo chena. Asi kunotonzi iri zuva vairikoshesa. Ndozuwa ravaitaura zuwa rechisi pakuperetera kwavo. Kureva izuwa ranga rakazikanwa kare. Aleluya. Aleluya. Ndinotenda baba anga achitaura ndiri kutsika tsoka dzake. Wanga uchitaura na winoti. Hii nguo chena inakuya na tenzi Johani sikwete. Hasimu ya mcheni wakaperetera uchiti. Nguo chena yaka gara iriko. Sekuti hii nguo yaka tufi kwa kare kare. Aleluya. Jinurangarira mu ya mcheni wa mwari uchitaura uchiti. Nyangwe munguwa yondo. Kuno tonzi wari uyo hondo wachiri wa hondo. Waitopeka hii nguo. Wari mukatime kuru wa hondo. Aleluya. Aleluya. Saka atikone kuzoperetera. Tichidada dada kutitizu tatanga kuna mata. Hai wakwete. Wakuru wedu waka gara wachina mata kare. Dopa ya paitauru wani mzimu unera wa mwari. Hayo wakuru wedu kare kare. Waitonzi wakarangana. Wakati mvura ya nunuka kunaya. Waienda kuno suma kuna msika wanu. Hayo mvura ya inayasu. Wairoro ni mwechete. Asi chino nishamisa nasi. Isutose chino titakata shwa. Takata shwa baba. Takutera nzira ya baba. Asi chino ita makore makumi mana. Tichikumbira mvura kuti inaye. Asa inaye. Aleluya. Aleluya. Mwe mteni ndopa wa isa mpunzo. Jani akona kuna mata nasi. Anamata mvura inaye. Zwara nasi. Ichiba ya naya. Nyari kuna mata makore makumi mana. Vura yacho isinganaye. Aleluya. Aleluya. Mweya mutsvene waiedza kutaura tsete nauye udzamu hwezwi ratiri kutera. Wanga uchitaura anga achitaura mukuuya kwavatenzi Johani sipasi. Vachizoenda munyika yanevanji. Ndichadambura tsete kumatauriro. Sekuti basa rakanzwikwa nevakawanda. Aleluya. Haiwa mweya mutsvene ndiwo wakataura rimwe zuva pano ukati. Ndaratidzwa mazai matatu. Haiwa mazai matatu auya. Asi wachitaura wakaperetera ukati. Ndabvunza kuna baba. Izvi zvareveiko pamuzinda wengrosi. Naiwo mweya mutsvene ukataura uchiti. Mazai matatu ari kutaura utumwi. Utumwi wakatumwa tenzi Johani sipasi. Neutumwi wakatumwa zvekare Johani Marange. Naiwo wakataura jekenisheni. Ndiye akataurwa Mika. Aleluya. Aleluya. Naizvozvo mweya mutsvene ndiwo waitaura uchiti. Nguva yakwana nekuti ndini musunganidzi wezvinamato zvose mukunamata kwose kwavari kuita pasi rose. Ndini ndauya musunganidzi wazvose. Saka wakaperetera mweya mutsvene ukati. Mukazoona vejekenisheni vauya pano naiwo nengoma dzavo nemi musazovarasira kure nekuti vana vababa. Aleluya. Aleluya. Naiwo mweya mutsvene tisati tasimudza tsoka kuenda muguta ranga richitaurwa nababa. Vanga vachitaura nhau yeguta. Guta remacheke, mweya mutsvene wakataura uchiti, takuenda kunopiwa mbereko, ikere muzinda wa macheke. Aleluya. Haiwo mweya mutsvene zvekare wakazoenderera mbere uchiti, nesu kana tsingeende muzinda wa macheke. Mumacheke munei, kureva raitaurwa richinzi Bethlehema, nekuti ndomakavambira izwi, saka takuenda kumusha wemabasa. Aleluya. Aleluya. Ndarangarira baba James Stage vachiimba, paparidza kuseri kumparidza anga achiparidza. Vaimba nauye kugadzwa gadzwa kwenhaka. Aleluya. Ndinokumbira mugoimba katatu. Aleluya. Ati gadzi nhaka asina nhaka. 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 Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ndine dambudziko mani. Kuimuimbo wese achingotanga kuimba ndinoteerera kuimba ari kuti aleluya. Vanhu vatema vakaunganidzwa na tenzi. Vakaunganidzwa kuti vagobatsira pakusagura muzinda wamambo. Aleluya. Saka kureva iwe neni tine basa rekuperetera ushe wakanaka. Aleluya. Saka ndindarangarira ndakagara pasi kuti kana isu tiri vashoma kudai tichimbotadza kuperetera ushe. Kukuzota na babo edo anaro renzi vauya wa ni majina ndivu.
iwongazo simuka ere uchitaura ushi wakanaka. Haleluya. Saka baba pa imba nda dzamisiza pfungwa kuti muimbiri hanogona ake kutarisa kuchena kwa akaita obva agara kure kure achiti kana vachindida vachandideza. Haleluya. Asi kuchemberedzi yadzimire muJerusarema kana dzauya dzakutakura basa rababa unozovepiko? Ndazvibvunza chete pananga achimba achipiretera ushe wakanaka. Haleluya. Heiwo vamwe vatakatosvika pakati pekuri takura basa tinonzwa vanenge vakagara vachiti haachimboitai haachimboitai. Haleluya. Asi ndiri kuti iniko muzinda kana wakura ka harawadziya dzauya sekuti taatinawo baba aedhi kumacheke. Haleluya. Vakataura ndichanovaudza vakuru kuti vazive kuti izgira kauya panyika. Ko kana vachinge vauya iwo uchimbotadza kusumuka vari gumi nevaviri kudai, ko kana vazoo ruzhinji uchave papi? Haleluya. Hakubvunza ka vamwe vanobva vati zvimwe pamwe aposa kuna uya ari kutaura. Asi ndiri kuyeuchidza baba Petros akagara pasi kuti kana nhasi atsinga azopiretera mitemo ngaazopiretera akati rwi kuradza ari kutaura nauya anoziva yakataurwa kumakore nemakore izvi rauya panyika. Haleluya. Haleluya. Kwete kuzoita sekunge muri kufungidzira kunge makwira mumango madzika. Haleluya. Haleluya. Ndinotenda kuimba kumweya mutsvene tiri padare. Mweya mutsvene ndo wakaperetera ukati kana tsinge tauya kumasowe tauya kuna baba. Saka zvatauya kuna baba tinonzi tose tigotera mira tigodzidza hakuna mata kuri kudiwa. Nekuti ndakanzwa mweya mutsvene uchitaura uchiti kuna mata kutaura. Haleluya. Saka mukutaura ndo munobuda rudzi rwekuna mata. Haleluya. Naizvozvo ndani tinotaura ndichiyeuchidza vakagara pasi kuti vambomira kudada dada nezvigaro nekuti vari kuuya. Dziriko chembere dzakamirira izwi. Ndakanzwa mweya mutsvene uchinongedza mai amiska kureva kuti handivo vega vakapakatiswa. Naiwo kune vamwe vatsiri mutunhu iri kure naivo vakapakatiswa vachauya. Haleluya. Saka iwe isoo sanogadzirira ka uzive kubata nzvimbo yako sekuti umambo ka ko umambo hunogadzirirwa kuti ugonzi uri mhizha anorima chaizvo unoonekwa neiko? Unoonekwa negohwo rakanaka. Haleluya. Haleluya. Saka ndiri kutaura umhizha hwakanaka kuti vasazoradzira mapadzi avo vachiti haachazoti toti baba Rafeni tichazoti toti. Haiwa, ndonguva ndakanzwa mweya mutsvene uchitaura ndimbodzokera kumashure tiri kwasaukadhoni. Zvakanzi amai vakasimuka vamwe vekubhuruwayo so vakati ndasimuka ndimbodzidzira kuparidza. Ndakanzwa mweya mutsvene wataura ukati haisisiri nguva yekudzidzira. Haleluya. Taenda muzinda wamacheke ndakuona ine baba aedha kuti atumwa nengoni. Hanzi famba mugwanza uchinyora mutsinjiko wedare pai. Haleluya. Ndiwo wakabva waenda kumberi ndizvoya. Haleluya. Asi wafamba akatenderera wakatenderera wanyora mutsinjiko wedare. Asi ndakanzwa ngoni dzapupura zvikanzi Johanisi ndakuona. Haleluya. Kureva basa rengoni dzamwari riri mumatunhu imomo mamuri kufungidzira mukuti hamuna basa. Haleluya. Asi makagara ka makaradzira mapadza. Haleluya. Saka mukamuka kababa Rafeni titakure basa. Haleluya. Saka ndondi macho yamira ka vaakuchiuya vakomana ndakanzwa mweya mutsvene wamwari uchitaura uchiti heiwe baba aedhi patichafamba uru rwendo unofanira kunge uripo. Saka dzaakubopwa ka koimi munichange muri pano. Haleluya. Ndinonzwa tsitsi kana vakagara pai pakati pendaza yekuna mata vachitaura tiri muyunivhesiti. Asi vanofanira kuzoziva ka koivo zvavari muyunivhesiti vadzidzei vabateiko pakati pekuri takura basa. Haleluya. Saka ndiri kuyeuchidza vakagara pasi handisati ndatsvuka vakagara pasi asi kushuvira tsete kuti vasimuke ka sekuti kana Jona ari mungarava akatomutswa nevakamumutsa
juna juna inzwa mipu ya kufuvuta juna akapipuka ari kuope akati chi aleluya saka kureva zvimwe pada ndive vabara vero wakotsiraka ndiri kukumutsa saka usazobatikana pakati pekutakura basa ramwari aleluya aleluya saka tenda muzinda wamacheke izvi raisimbisa richiti dauye ini wakumana dauye ini munyaradzi ini musunganidzi wezvose kureva kuti vari kutishanu chiuya ipadare nayo vari Jerusarema chiuya ipadare nayo vari kwaJakobho chiuya ipadare titambi mutambo wababa sekuti waitaura uchiti chinamato chakuda chisunganidzwe chiite chimwe chete sekuti nguva yafanira vanhu vatema vagosikwa rudzi rudzi rinoenda kudenga kureva kana imi mafa munofanira kuti mugokwanisa kudzoka pasi pano muchitaura sengirosi ndatumwa nababa ndini baba akambonamata kare kare ndatumwa nditaure tsirangano kureva taziva iyo ndima yakataurwa nakristu kristu wakaparara pasi pezuva asi waparara wakadzoka waipa mufananidzo woipanika waipa mufananidzo wokuti vanhu imi muchinge maparara nhasi baba munofanira kuzenge muchidzoka pasi pezuva muchitaura sengirosi ndatumwa nababa nditaure ushe wakanaka aleluya saka ndozvatakagarira kuti rudzi rwevanhu vatema rugodzoka richipiritira basa rakanaka kureva kuti ndozvatagarira kana tsinge tasikwa sikwa tave mbeu yakanaka tichautaura umambo kasingagume aleluya aleluya naiupa macheke ndopakataurwa namweya mutsvene wamwari zvikanzi imi vanhu vatema munondishamisa mweya mutsvene wakanga waperetera ukati ndaona ninga dziri pasi apa imwe inosimuka pano ichienda karipa imwe ichisimuka ichienda mutoko imwe ichisimuka ichienda masvingo imwe ichisimuka ichienda kupi aleluya nyanga aleluya aleluya saka mweya mutsvene waitaura uchiti vanhu vatema vanondishamisa ndikataura izvozvo unonzwa vachiti ndezvechivanhu aleluya asi mweya mutsvene wakavabvunza uchiti ko imi kana muchiti ndezvechivanhu ko imi muri chiiko aleluya muri vachena here wakabvunza kudaro mweya mutsvene aleluya saka nhau imwe chete iyoyo yaingupiritira chete kuswededzwa kuushe wakambopambwa nechama rimwe zuro nekuti iwo vazunga vachipiritira vanotaura nhau yanoa asi mweya mutsvene kana waakutaura nhau yanoa unobva wadzikisa gejoka tobva taziva kuti aiwa taibatwa kumeso nevazunga ava mweya mutsvene wakataura uchiti imi ndimi maisraeri imi nekuti ndimi makabva uko kumusorosoro uko mapambwa dunhu renyu aleluya mweya mutsvene wakabva wataura uchiti naivo madzibaba enyu vakabva vauya vachiuya zvishoma nezvishoma ndoo vakabva vatiza nemupeni mupeni uya nhasi wamuri kusimudza aleluya ndoo vakatizwa nawo nemadzibaba edu vaakuuya vachidzika kuuya nyika ino kuzosvika kunyika ino yetagarika aleluya mweya mutsvene waiisa enzaniso pakati pazvo kuti imi gozoziva chete vatsvena pakurinyora gwaro rakanyorwa neuchenjeri hwekusandura chete uso kuti zviite sekunge ndovaizviita kuita sekunge ndova neumambo asi mweya mutsvene wakazoimba uchiti umambo hwematangwe huchagadzwa aleluya aleluya saka ndiri kurangaridza chete pakati peushe huri kutaurwa namweya mutsvene kunzi huyai mose vakuru navadiki nekuti mweya mutsvene wakavimbisa taenda mumacheke wakavimbisa ukati ndanzi handei tinosangana mumacheke pane murume auya akanditaurira ndanzi munhu kuti agoenda kudenga anofanira kuve nechidhindo chaanodhindwa pahuma pake kana ichocho chidhindo usina haugone kuzozumana neushe aleluya aleluya saka vangani vakatakura mhuri dzavo kunopiwa chidhindo aleluya kana kuti mumwe akangobuda ari woga woga aleluya ko donzo rinofanira kuzivikanwa ka ko vanga vasingazive matunhu ndo vanga vasingazive rungwanani ngwanani vakasimuka vatienda vasimuridzwe basa mbiri yababa ichitaura tenzi johanisi uchitaura vangovimbisa kuti ndaakuno kuisa ichidhindo saka vamwe vasingazive donzo rataataendera mumacheki ndoo vakamuka rungwanani ngwanani vaine gadziriro yekutiza mutunhu vachienda mutunhu yavanoraramira sekuti vanga vasingaziveka zvataataendera mumacheke aleruya aleruya saka ichocho ndoo chidhindo takanzi imi nyange mumatunhu mukanamata namatai zvenyu asi kana usina chidhindo ichocho haugone kuti uzozumana neushe ndoo mweya mutsvene waitaura uchiti chanetsa mumagungano ndechekuti vanoziva kuti baba akauya asi vanotya kuuya nevana kuzotaura tauya sekuti vanofungidzira kuti ndichavatorera umambo kuvatorera zvigaro asi hanzi ina handidi zvigaro sekuti izwi muranda pasi pano asi kudenga rine umambo kare aleruya aleruya saka zviri kunzi kokorodzanai muuye tidzidze kunamata kokorodzanai tidzidze muteuro tinamati zviri kudiwa nababa aleruya saka
mvira Mwenda kuna baba Aizi mufana nizo Mwenda kuna baba Aizi mufana nizo Tinotenda baba wari kutaura. Ndabandarangarira mweya mutsvene uchimba uchiti vanouramba vachiutera. Haleluya. Ndakanzwa timuzinda wamacheke mweya mutsvene uchitaura uchiti pane zvekudya hanzi zviyo. Zviyo zvinopa upenyu. Haleluya. Hanzi kana nyangwe munhu akanzi afenda pakuno mutswa aipiwa ususu wezviyo. Haleluya. Saka zviri kureva kuti chii? Zviri kutaura kuti makore aya atiri kupanana nhasi. Tinotaura tichiti hakuna achasvika 40 years. Hakuna achasvika 50. Asi ini ndinoti tinosvika. Haleluya. Asi kana uchinge wateedza zvinodiwa namweya mutsvene. Saka ndiwo mweya mutsvene uri kutaura uchiti. Teedzai zvamakapiwa nezwi renyu. Imi chikafu chenyu chamunodya zviyo mapfunde nemhunga. Ndiwo chikafu chenyu. Mweya mutsvene wakabvoenderera mberi uchitaura uchiti. Kana ndichiona chibage, ndinoona chibage chiri chikafu chemombe. Haleluya. Saka mukaona mukaenda kumapurazi uko, vanototi chikafu chemombe. Vanochichengetera mombe chichigaiwa. Isu zvedu tiri vashandi vepapurazi, tinotenda tichinoba kuti chikafu chemombe ichocho. Touya todya futi. Haleluya. Haleluya. Saka mweya mutsvene waedza kutaura kuti chii? Kuti tigokwegura, tigove harawa. Pane zvinodyiwa, pane zvisingadyiwe. Haleluya. Izvozvo chete zvinoita tigokwegura. Haleluya. Mweya mutsvene wakazoenderera mberi ukataura uchiti. Pane zvirwere zvamakutaura nhasi kuti hazvirapike. Asi mweya mutsvene wakati aiwa. Ini mudzimu unera ndozvirapa. Nekuti kwandiri hakuna chisingarapike. Haleluya. Saka zviri kunzi kukurodza naye. Uyai mweya mutsvene wakauya. Gungwa risingapwe. Haleluya. Saka uyai munamate Mwari. Timuteere Johanisi Mambo. Neya atiratidze nzira, atiratidze ushe wakanaka, ugere kumabvezuva. Haleluya. Haleluya. Ndiwo mweya mutsvene wakabva wataura ukati. Makare kare kumashure uko. Ndakabva ndarangarira kumusha kwedu kumondoro. Haleluya. Tichikura tichiri zvidiki so, taitoziva kuti mvura ichipedza kunaya taitomhanya murodhi. Kunonhonga hove. Haleluya. Tinonga hove so, kwete zvekuti dzabva murwiza aiwa. Kwekumapani chaiko kutotanga kunonga hove kuzadza. Saka ndakanzwa mweya mutsvene uchitaura manje uchiti, maisaziva ndoo mana yainaya iyoyo. Haleluya. Asi yakataurwa kunzi yainaya macheki. Asi ndakatika ndikaziva kuti kwanguwo muzinda yainaya mvura. Haleluya. Hove tichidzinonga. Haleluya. Saka izvozvo ndoo zvatiri kunzi tidzorerwe kutsika dzedu. Ndoo mweya mutsvene waitaura uchiti, kana imi muchinge magona kudzokera pane zvakatanga muchamari mwezuro, izvozvo zvose zvinodzoka. Nyangwe magutwa ose anodzoka, nyangwe ushe hwenyu munohuona. Imi munotaura tine nzara nhasi, tiri kutambura nhasi. Asi mweya mutsvene wakati, ndipei masvondo matatu chete kana muchinge mateedzera zvandiri kuda, neni ndinokudzorerai umambo hwenyu. Haleruya. Haleruya. Ndoo mweya mutsvene wakataura wakati, munondishamisa vanhu vatema. Hamubvunduke. Hameno makaitei. Waitaura uchiti madzitateguru enyu hana makoni vakataurwa kare kare vakadamburwa musoro. Vakaenda mhiri yemakungwa uko. Asi hamuna kana kumbopepuka kana kumbotsvaga kuti toitei kuti musoro yemadzishe idzoke mukati medunhu redu. Haleruya. Waitaurwa umambo chete kudzorerwa kwenyu pazvigaro zvenyu sekuti ndimi vanhu vekutanga. Haleruya. Mweya mutsvene wakabva wataura ukati, imi munotaura Keini wadzingwa wakaenda munyika yenoti. Wakasvika ukanorora. Akanorora aniko? Imi muchipatsanura muchiti Adhamu naEvha ndo vanhu vekutanga mukati mebindu reIdheni. Haleruya. Mweya mutsvene wakabvoenderera mberi ukati, kwaive nevanhu vekutanga. Ndoo vanhu vekutanga vakadiwa naMwari, tisu vanhu vatema. Haleruya. Mweya mutsvene ndopo wakazodzika ukati, munondishamisa. Munoisirwa chikwangwani cheuya munhu muchena wamunoti ndiye Kristu akaroerwa pamuchinjiko. Zvikanzi sandicho, endai munopisa. Jesu Kristu wanga uri munhu mutema. Haleruya. Haleruya. Mweya mutsvene uri kuedza kutaurei? Uri kuperetsera tsete kuti pepukai, pepukai vanhu vatema, mudzokere kuushe hwenyu, nekuti umambo waswedera. Ndiye mweya mutsvene waitaura uchiti
Auya musunganidzi wezvinamato zvose kureva achanamata Jerusarema ndichamutambira nomupachigaro. Naiye akanamata nguo tsvuku ndichamutambira nomupachigaro. Sekuti denga idari pasi ndopane matare. Haleluya. Haleluya. Saka ndinokumbira baba mundimbira spelo jina huu kuuya kwevatumwa. Haleluya. Amen. Batsiri baba Timothy. Espelo gini, au, espelo gini, au, ekuya, ndakarangarira manje tiri pamacheka. Haleluya. Amen. Baba James stage vachirova tirebvu so. Vachiti tarisa ndinakana ndebvu. Asi ndinokwana pamazera ese. Haleluya. Amen. Ndakanyaso tarisa ndikati ushe watana uyu unodzura. Haleluya. Amen. Sekuti pamazera ese unokwana. Haleluya. Amen. Vakatanga kutaura nhau yendari. Tinotovaudza kuti sei anababa vedu vaiuya vachiimba tovera tovera vachipotsa nzira vachiuya kumba. Haleluya. Tinenge takuvataurira umambo. Haleluya. Kana vakauya vakati taurira kuti Gabrieli chii, tinobva tavataurira chitaiwa Gabrieli mukataura ungwe maona Gabrieli mambo. Haleluya. Saka ndosaka vakuru vedu vaienda muzinda wamasvingo naiyo shiri iyi ichinomhara pamusoro pemuti. Hei taurei, hei vadzidzisa, matakuri wemuko, mararamiru wano itwa dunu, dunu runo shei wa sei, haliruya. Umambo huno gazwa sei, haliruya. Saka kana taa kutaura izozo, tinenge taa kutaura ushi wakanaka, haliruya. Tikaenda mukatime imba ya Jerusalem, dafara za kanyanya, sekuti taita uweni wakakura kwazo, haliruya. Saka tikaenda Jerusalem, tinenge taa kubatauri la Peter na Paulo. Kuti chii chakambo itika. Koye Peter zvakafamba pamusoro pemakarwe. Zvaimboreve iko. Paakaenda kumvura. Haleluya. Saka tinenge taakutaura jamatina redenga. Sekuti tinazoka. Takapiwa umambo nababa. Kana taakutaura. Hatizo utaura tichidududza kudzokera kumashure. Ndakarangarira mweya mutsvene uchitaura uchiti. Ndakarangarira manje taenda pane wanja. Tina baba Joshua. Baba Joshua vaimba vaimba. Vaakunotaura ndobvanzi baba gara pasi. Haleluya. Ndakazonzwa mweya mutsvene uchitaura uchiti. Imi muri mbwende imi. Mukanzi gara pasi unobva wagara pasi. Haleluya. Asi unofanira kumboti kai waimbomira baba. Hausati wanzwa kwandiroda kuenda nenhau yacho. Kuti utange waziva kam. Wozondiramba hakundapedza kutaura. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka ibasa rakanaka iroro. Umambo. Haleluya. Amen. Saka ndiyavamba kuzvika nyika yabvumba kutenda. Bazandika kuenda. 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 Bazandika kuenda. Bazandika kuenda.
Pane vamwe vari kutonzwa kuputika kuti vataure ushe wakanaka. Saka ndichataura chete mazvi mashoma ndichidimbura. Sekuti ushe wakatambarara pakati pedu. Mizera yose inofanira kuti vagopiwa nhandare. Nayo vagotaura ushe hwaMwari sekuperetirwa kwazvo nababa tigere pakati pematare. Haleluya.